nesi yangu malire yakanditi no mudzimai wako utamwana ari muzvimbe akati achita cheupomo tasisa futi ndobva ndauziwo kuti neimwe witness ndofunga mhuri yangu handina bakuda kuibudira pachena kuti mate mate ndakaudziwa natakauya kaka natafadzwa Right, tinofunga mhuri yangu handina kuda kuibudira pachena kuti mukuita cheupomu kwanaka. Tinofunga ndakavanyepera kuti ndakumboenda kumagasitori ndaraungu vaida kutengesa mota. Tinofunga kumagasitori ega handinozokwanisa kusvika. Ndakabva ndangoti darike ifamba ndobva ndadzoka. Ndobva ndahwandira ndichiti ndabona ndega. Handisi kuda kuita zvokunzwa nevanhu. Tinofunga ndakadzoka ndakahwandira mamovement yese yakafamba nemabiangu yacho yapamba pangu yese ndakamaona. Mhuri yangu nemamovement yese yakafamba vachitambira rudo pamba pangu panova ndipo pasiri pehovha. Ndofunga patime yandaifamba kuti ndichovhe kudhuze ndione kuti ndiani. Ndofunga ndakaona ingowani nditsano wangu chaiyo chaiyo. Ndofunga ndasvika padhuze vakazonzwa mafukustepi egambo. Ndichisvika padhuze ndichiti mira ndakuziva. Tsano wangu vachitiza, adzimai wangu vachitiza, ndichiti ayo madzimai mira ndisatize. Ndofunga vatiza mukoma watsano adzimai wangu ndoko wakaenda kupotera ikoko imbwa yako ukura. Wakagona kutarisa kubvana wakaona ingwani mudzimai watsano. Vane mubvunzo wakabvunzewo kuti ko ingwani hatikuziva uri dambudziko mukadzi ichi chaitika kubva atsanangudza statement yekuti vaidanana nyangu yakutaura panapa kune mwana mukoma here mukoma sisi kana tete vari kutirira nyaya woita noitaura nyaya unongotaura kuti mukoma ndapinda mudare ramambo madziva ndakutaura nyaya yangu iyi hatichangubvisa hama yauya nababa nemutwini wangu nanatete varupi baba baba auvindu vari kwei zvitaura mashanga ndezvo zvinofana kupira nababa udza baba ndaisa nyaya baba ndaisa nyaya kumudana nofunga vakauya namukoma watsanwa handisi vauya vataura nyaya yavo handina kuda kuvavhundutsira madzimai avo ndakati aiwarara izvenyu kuchene tinozoitaura nyaya ita sekwachena. Ndofunga ndakatora hama dzemukadzi vanovari ndo vasekuru vangu varimo muno. Ndobva ndavatora ndakati asekuru munhu ari kufambidzana nemadzimai angu ndinhingi da kuti madzimai angu apupuri chinonzi chokwadi pamberi paMwari. Ndofunga kubva pavakatanga kudanana kusvika ndivabata zvese vakataura handiti tobva tachienda kumba kwatsanwa vanga vari kugadheni ndina asekuru tobva taenda tobva tavashedza wobva wauya madzimai ndakatitsanangudza nyaya yenyu. Ndofunga wakatsanangudza kubva pawakatanga kudanana kusvika ndivabati handiti tobva tachizoenda kudare ramambo anababa wavo ndo vanotonga kusaidi kwedu. Nyaya yavo yese futi takaitaura ana mambo anagora ana chife ananyamarupa kudare rekuvheri maminesi akanyohwa zvese wakabvuma nyaya dzavo. Nofunga vaviri vaita nyaya dzavo varipo tatenda kare tinotenda muno mundauya namukoma wangu nasisi
saka mukoma wenyu ngavachigarwa apa ariko here mukoma kugara vanga vasati vakutanga kuita zvebonde vanga vachiri kutamba rudo zvokuguribana kubatana patana kurumedza ndozvovari pasekitokoko Zanzi kumangwa izima. ndingangoti kuma7 ukuro Wakusati kwasvika. kwakuchangotanga karima pamusoro eda ini zvangu handina kunge ndakutapudza kana kuwedzera nyaya zvoutsanangwa ndizvozvo. chitsanangura kamaitirwo yamunhu womutoita zvinhu dare rinonyatsochipa ndaikumbira muzise pakagara masurungu amazvakamuziva mukoma nyaya yekuti takutsanangurawo mafambiro ari kuita nyaya dziri mudare muno atikakwiriwa naawisa. zvamunofanira kuita ndizvo munofanira kuti pamberi pedare zvataurwa ichokwadi. Ndakaita bonde mukadzi kakatatu kangave kana kuona kuti chokwadi ndakatadza mausa ndaigamuchira ndakungomira kunzwa kuti changamire vanoti kudii zvirege kutora nguva senguva yapera zvandataura kuti bonde makaita kangani ndakaita so ndakazodai ndakadai pamwe pacho ndakaita ndisina kudzivirira zvinodiwa futi umbowiwo mapedza changamire waita sei ojaja pamusoro yechangamire nyaya kuti abusati vapitora miko zvinova zviri kutsanangudziwa nomabiyana shuwa mai avo takadanana navo takarara navo kusvika pakuzobatiwa tiri pamba pavo tsanwa ndozvakaiti mukoma wangu ini ndiye vakarora hanzvadzi yavo ava ndazvaa masesa matedza kutaura muri kutsenga-tsenga mukana bvunzai kuti tanga tichiti isusu muri kupaona here kuti pane zvishashiti zvekuti mimi makatora mukadzi wemukwasha handiti zvako mugomara naye memuchiziva kuti mukwasha wenyu mutora mudzimai wake patoite mhosva mbiri yekutanga ndeyekurara nemudzimai wemukwasha imimi muri Tezvara chimi ndakazvichamakaita tiri kutenda futi here kuti dzapiwa mhosva mbiri pamunhu mumwe chete zvokusazivangu asi kana mati mhosva handizvavo vatondakunzwisisa period yekuti mane nguva yakareba zvakadii zvichifambidzana. inini ndinoona sekunge vabvuma zvese zvakataura apindire mumubvunzo vari kubvunzire nasiso period makore mwedzi svonzi chii makore mairi 2 years. pane umwe munhu usina kupindura kubvunza naasisa mukuimba kwemukomana isati ipo pakubhabhadzira chamani ukafamba uchikondongedza paipi yako kune munhu wese wese izvozvo kunongoya hati zvifariri handisapote zvinhu izvozvo kuti unotora mukadzi umwe munhu ari kuchengera umwe munhu woita mukadzi wako iwe ndimupfimba kana uchishandisa rimwe zita rinongoshandisa handisapote izvozvo wanzwa
wabvunzwa naasesa mukwimba kuti ukarara naye kangano ende usina kudzivirira kangano. Pindura bvunzo tinzwa. Karara nawo Ka9. Vamwe wakadzivirira kangano? Hapana, kwandakadzivirira. Ari kuko mudzimai wacho yaita chigure chimwe chembwa ye tofamba kananika karinanika kuita kunanika zvinhu. Iyo parume ari apa siyakwa nemuzukuru wangu ine chomboyo murume wangu ndeuba kuyo wakwarira naye Ka9 zvese zvikomba. Kana wabva kumba kwako iwe mwanasikana wabva kumba kwako udza kuti mwe makweseni kwauri kuti uzotaura kumberi kwachangamira madziro. Ine handiziye zadanzi handiziye ndaga inokumira wadzo ndokuma ndega ndokumira mvunzi yako yaplana kuti unozochipisa dare kumadziva unokuti kuchipisa wazizwe unodzena mwana asakuti pajivitiviti nai mamai ndine mubvunzo chinondiri wasekataura imimi mambotaura pakati mimi uvezvomurimonyu ko uwe mati ndiani komba samamane vakutoerere nekuti uona panonzi munharara Ka9 chero ana mai unozi Ka9 akasi kutamba nakuta kureva kuti apa pana pachinzi mane makore 2 years anekakuzosipinda kuti pamabhiri haisi yangu mama yangu anaunganimurumo 1 ndiwe mwana wenyu ukana nemunhu iyo mwana wakwenu Awuzi wangu. akuzidzasa kuti ndi wako Naenda kuprivate. DNA test tokumbira mutore mwana nami vana vai ngarapa ndipedza nguva tagara mari vatiblesa gara nemvura zvedu ida kumbinda chifunga zvino zvinhu imbotiudzaiwo ndimune bhuruwe nyara yapo yakarara nechikomba Ka9 times ende panguva asina kudzivirira tiudzei nhasi ndimichangamira madzemu kuti chii tauraidiwo sataipira kuna ana baba munozofunga vada kungotonga nedemo chete da kutanga nemi vana maimi kuda vanhu vatatu cheteko aivanhu ngokuti anasiya murume wake achienda kune chikomo chaanenge afemera murume wake chii tinzwei kunana baba ana mai vari kunyara kutaura chinhu chiwata vane mukana uda takupe mukana kuti utaure tauraidiwo satapedza ini kutaura isusu kunyarara kudai sokuroda vanoenda kutaura takutongomirira vamuri sekukumamudai Kana zvichitaurwa nyaya dzakadai soidzi kuedza kuda kutsiura nyaya dzakaipa dzekuitira udunhu rwamazivo dzakaita saizvozvi anomuwani pazopedzera pazobuda nyaya mbiri pana kuti munhu aitorara nhamo kuedza kuda kutsiura kuitira kuti mune ramangwana zvinhu zvakadai zvisaitike zvisava nokumwana mai apa varamba vaikusa misoro basi kuzoita kuti nyaya dzakadai soidzi zhinji kacho hazina ngizvi kuzidzwa nyaya dzakadai soidzi uya chiri mwana mudido makore manganyama makore 18 matorara nemurume Ka9 Thank you.
Right. You are good. Ma'am. Muso ya ubatwa nayo waiona. Ndi muso yako ndiye. Yokutanga. Online. Ukuthi ukaita rujulo nemidzimai yomunhu kana kapfumba amwe. Hausina kudzivirira. Tichaziva kuti vamwana hasisina utano. Zvakutoda nyasha dzaMwari dzimuchengete. Yechipiri. Nokuti ukarara nhambu yakaiwe. Nditozondhambu yawaka. Ndizvo. Ipapo ndokundo. Taura tichi. Ina ndikarana haisindo hanzvadzi yangu. Then awa kwanachoona janogwa. Uyu, unochimuna right. Uyapa kusini janogwa. Nditsana. Mudzimai wake ndiani wake? Pachivana. Mudzimai wake ndiani wake uyu? Pachivana nekwarisisa. Saka ukarara nehanzvadzi yako. Ndizvo, naiwe mukoma munhu. Changamire. Ndochishona changa chizinga here dodi. Handiko kwachinoenda nako changamire. Saka ino muda kupeputsa gushe mwana nyamarumbe ni. Hazvinoitika mukutadzi funga. Ndafuka mukadaro sivane. Nefundo zedu mukonongera zvinotadza kuti munero para mutungamiri. Wakagora ndiwana nyamarumba kuzvatoziva izvozvo. Ani ndivatidzo kushere. Saka munhu 5 billion unainanze. Ndinenge kutoto sechapewa chikumbiro nekuti mombe dzacho handina futi zvakakura. Anga watwa mukana wekunotsvaka. Ya, mukana wekuda kutsvaga ndati mombe dzikuda 5 zvine unoya kuenda dziri chete ndikupindura mwana mubvudza wangu. Ndikufungira kuti kana kunze kwachina changamire tikabuda munda ndokwanisa kuwana. Ndikufungira kuti kana kwachina tikabuda munda ndopandokwanisa kuzobhadhara. ndopandokwanisa kubhadhara. Kana kuparidza nechirwiro daro. Zvinozvikumba kunongori nengoro chete. Right, iwe satipedzere nguva takarata matiitira zvakanaka nasimbonaizvo kubhadhara first installment yako unokubhadhara za 8 January. Unoendesa mbanana. Umbhadhara mombe 5 dzikudiwa. Wazinzwa? Pachimina chawakaita iwe unobhadhara kuti bhili dzaunodzana kwachangamira. Yapedza newe inosaina. Website. Uma case. Sly Media TV, building bridges.